Amen. Ukarika rwe Yesu. Amen. Zvokwadi bona. Ukarika rwe Yesu. Amen. Regai titende Mwari zvokwadi. Ndakwa baba vangwenya vachiti pano panzvimbo tsvene. Saka zvokwadi taya kuzotiswe vatsvene kamukatera zvezvi. Kana nenda semutsvene handichaziva hangu. Ungangwa Satani watimanikidza asi zvokwadi tiridzwa kuvezwa. Ukaringa rwe Yesu. Amen. Regai nditi ndambotavira vanhu vhangeri richiparidzwa. Ndichiona vanhu vachiuchira. Regai taura zvatara baba nechaziva. Vati kana mai muchihura murume munzvenge mai vavo. Ndaona vanhu vazhinji vauchira. Vauchira ndivo vanohura here kana kuti vasingahuri. Rugare ngatimbofamba tose pashoko ndoda kubvunza. Rugare vatendi. Ndabvunza mubvunzo kuti vauchira vanhu vakaridza mhururu ndivo vanohura here kana kuti ndiye murume uchanhenga murume wake here wanga achiuchira. Asi ini maonero angu namaziviro angu zvotosita mutsika yedu kana vanohura havauchiri, vanotorwa vakadzi havauchiri, vanouchira vanhu vasingahuri nevasingatorwa vakadzi. Asi shoko rinondinetsaka tauchirirei. Rugare Rugare vatendi. Tauchirirei nokuti ini manyama ndini ndanzi mukadzi wako unohura ugomunjenga umusiye. Imi mai kwamanyama ndimanzi unohura siwai. Kana mai kwamanyama vaya panzvimbo tsvene vakati zvokwadi vangwenya vaparidza ini hure ndorega wapona ndimai wokwamanyama nokuti vaudzwa zvavanoita vakazvireka. Vanouchira muchiuchira kupona kwavamwe kunowanei? Rugare Rugare yanginoreva kuti vane rombo rakanaka vanodikwa naJehovha panzvimbo tsvene vanotumburirwa zvavo zvavanoita kuti vapone. Kana munhu ukabva pano usina chako chatotaurwa, ndawavadziparidza vazhinji vachiti hakuna usingadariki. Noka uchidza hakuna usingadariki kana ukabva pano usina chako chataurwa. Dzimwe dzenguva kungava kunaka here kuti musi kuda watofurati hwako. Saka vose isataurwa zvetinoda, zvetinoita nezvetinotadza ngatimbouchira vanhu vataura nokuti tinopona. Rugare vatendi. Rugare vatendi. Regai nditi nazvokwadi pano izvo zvikungobata nokuti zvokwadi pano kwendinde pano. Rugarika rwe Yesu. Regai nditi mashoko ari pano ini mahwiri andamaita imi. Kwanzi nemunhu waMwari pachapadza vangwenya kupedza vandichaziva inivo ndikuzosumuka. Zvakafanana nevote of taxi. Rugarika rwe Yesu. Rugarika rwe Yesu. Imotererai munhu wevote of taxi unotozotaura asi zvangu zvadzira kudini. Asi nemhaka yakuti ndiye wevote of taxi tingozviteererai nokuti okutopesa kwazvo. Rugare Rugare vatendi. Regai nivo nditaure vhesi yatakapuwa. Ndichaitaura shoma ndikubva ndienda apo napapo.
shumba ndiyo erengerevo iyeyo vaEfeso iyeyo. Asi shoko guru rimwe randakafara naro kuti tose ngatigutsikane kuti nzvimbo yakadikanwa nemhaka yekuungana kwedu. Kamukatarisa ini ndakati gore rino ndagona ndikauya nemusi wesvondo asi ndakawanika patozara rugare ndakawanika patozara kureva kuti mukatarisa kuti igore rine zhara vanhu vari kutambura asi mari achida nzvimbo yake irero gore rezhara unotoita kuti panyaya kuwanda vanhu kudarika mamakore. Ngatitende kuti Mwari wakada David zvokwamuzviro kwazvo. Rukangarenesu rukangarenesu anditi nai manditi muprista wangu kwai Jesu oroerwa pamuchinjikwa mukuru wezana wakapesera atongo varairwa akapesera kutaura zviro kwazvo uyu wakungani mwana wani waMwari pane zvazvaonekwa. Saka nyange tende tikafunga tikadini tose towakugwirizana kuti pano pakadikaona nezvetinoona nameso. Rukaringarenesu right. Ikatipinde mubhuku ndipoti ave shoma. Number 1. Vaefeso 5 verse number 1. Vaefeso 5 verse 1. Pa number 1. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikana. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa. Kureva kuti zvinoreva kuti vanhu vanofana kutevera vanofana kuva vana. Rukaringarenesu umwana hwedu isu ndohwokuti mashoko ebhuku anoti vose vakamugamuchira nokutenda wakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Rugare rugare vatindi. Shoko raMwari rati ivai vateveri vaMwari savana vanodikana. Munoziva here kuti nzira yakabva kudenga richiti mweya mutsvene wagara pamusoro paJesu, uyo mwanakomana wangu unodini unodikana. Rugare ngarirenyezvo. Saka isu manje tinonzi kana takagamuchira Jesu nokutenda tava vana. Kana munhu ari mwana ndakuvapavanechezvakataura zvakawanda pamusoro pavana. Handimbovapo wataura kuti vaprofita section unozobatanidza nezvakataurwa. Rugare vataura vachiti pamusoro pavana munogona kurera vana vasiri vake agozonemerwa kuti vakakafanana navatete ndakavachiderei. Rugare ngarirenyezvo. Asi regai nditi kana kukanzi mwana wokomanyama nyange ndikasviba baba vanga vakatsvuka panofana kuwanikwa chimwe chinhu chinoonekwa navanhu kuti wakatsvuka nemhaka yependi yokumusha kwavasekuru kwababa kwamai vake, asi zheve kana kuti musoro zvokwadi wakafanana nababa vake. Kana munhu ari mwana womunhu panofana kuwanikwa zvimwe zvinotetekeka zvinotaridza kuti uyu mwana wanhingi. Rugare nditaura zvona here. Rugare vamadyira. Rugare ngarirenyezvo. Nyange vana vakawanda sei isu kwedu takada sokufupika. Baba wakada sokuti rebei, babangu wanga wakati rebei kudarika ini, asi nangu wanga wakafupika. Asi panofana kuti kana voruzwa kwedu vachititarira vaone chimwe zvavanoti zvokwadi uyu mwana wokomanyama chavanofananidzira nababa vake. Dzingava zheve, ingava mhino, ringava gotsi. Saka kana vanhu vachinzi ivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa, zvireva kuti takagamuchira Jesu nokutenda wakavapa simba kuti vanhu vava vana vaMwari. Saka kana vanhu vava vana vaMwari pane zvimwe zvinhu zvinofana kuti zvitarirwe kuti zvine mufananidzo here ungataridza kuti ichokwadi kuti uyu munhu mwana wa Rugare. Rugare vatendi. Rugare vatendi. Handida kuti tidzoke kundotarisa vana vedu.
Rugara Yesu. Rugara Jeje. Gaiditi. Number two. Fambai murudo. Right. Fambai murudo. Kristu sezvakakuda ivo. Kristu sezvakakuda ivo. Akazvipa nokuda kwedu. Akazvipa nokuda kwedu. Kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari. Kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari. Zvitebwe magunono. Zvitebwe magunonuwira. Amen. Rugare. Kana munhu akanzi fambai murudo. Zvinoita sokuti munhu wakachitaura kuti zvinoita sokuti kana akanzi fambai mumhute. Munhu anga akaputirwa nemhute. Kuti fambai murudo zvinoreva kuti rudo chimwe chinhu chinofanira kuti chipindwe nomunhu agofamba ari muchinhu ichecho agonzi unofamba muchinhu ichecho. Rugare. Rugare. Ega nditi pakutanga panzi ivai vatereri vaMwari savana vanodikanwa tikadidzira kuti wakadikanwa ndiJesu isakazomugamuchira kuti nzivo vana tikatagamuchira Jesu wacho tava tive nhaka pamwe chete naye nekuti wana takawana pakugamuchira Jesu. Rugarenga rivenesu. Zvinoreva kuti kana uchizifamba murudo Paulo wakambonyadza vanhu vaKorinda achiti kana munhu kunyange akagovera varombo zvinhu zvaanazvo kunyange akatama nenjira yakadini kana asina rudo haasi chinhu. Rugare. Zvaireva kuti munhu unofanira kuti aite zvose zvaanoita pane chimwe chinhu chinomuitisa. Rugarenga rivenesu. Rugare rwatezi. Zvose zvinoita munhu awane chinhu chinomuitisa. Kureva kuti munenge ari kuti chinhu ichecho zvakafanana nemunhu kana wadhakanotatarika vanoveti asi wamwedorokani. Rugarenga rivenesu. Pane zvinhu zvamuitisa kuti atatarike. Saka kuchinzi fambai murudo tinoda kufamba murudo asi kana tisati tava vana tisati takwana muwana tisina kugamuchira murudo rwacho tingachitiwa tisimo munonetsa kufamba nokuti hatimo. Rugare. Rugare vatendi. Rugare ngarivenesu. Right. Kwanzi fambai murudo Kristu sezvakakuda ivo akazvipa nokuda kwedu kuti ave chipo nechibayiro pokupedzisira kwanzi zviite bwema rinonhuhwira. Zvinoreva kuti umwana hwedu kuti tifanane nowakatitungamirira kana kuti zvitaridze kuti tiri kufamba kana kuti tiri kutevera. Kureva kutevera pano wakatitangira wakavingei iye Jesu panoti pa5 panoti wakaropafadzwa munhu unoyananisa iye munhu utanzi mwana wani waMwari. Rugare. Kureva kuti kutevera Jesu manje pane basa guru rinosiyirwa vanhu vose vanotevera Jesu ndero kuyananisa kusiri kwokuti ini kana ndiri muzukuru wavamutsanga navamutsanga vakakonana ndikaya ndikataurirana hakunzi kwokuyananisa nokuti muzukuru nyanga chimwe doro nyanga chidhakwa nyanga chidini unogona kutondoyananisa vanhu achitomanya kuti apedza aenda kudoro wava mwana waMwari. Waudza mbuya waudza sekuru kuti garai zvakanaka vakatogara asi wangatoti ndikasirire ndinopinda ndoranza doro rapera. Jesu wati wakaropafadza munhu unoyananisa utanzi mwana waMwari here. Ndiye munhu unoti mwana waMwari unoyananisa kusiri kwokuti kutonga matare. Kuyananisa kwareva Jesu nokuti Jesu wakabva kudenga kuzoyananisa isu takatiri vahedheni kuti tikwanipe ushe hwaMwari. Kureva kuti vose vanonzi vanotevera Jesu tinomanikidzwa kuti tine mwana atibatsira tashande sezvakashanda ndokunzi kutevera kuti tiwane vamwe vanhu vasingazivi Mwari vanobva vauya kuna Mwari kupfurikidza nokuona zvendinoita ini somuKristu. Rugare. Ndokunanzi kuyananisa. Vanhu vakaringaringa vari muraini, vanhu vakaringaringa vari muguta maanoguta, vanhu vatuke madzimai avo kuti endai kuchechi vaone madzimai ekuchechi netsinga dzavanoita dzinotaridza chiKristu ndozoti kutevera. Rugare. Rugare. Ndobasa guru muKristu kuyananisa vanhu naMwari mutsika dzedu mumutaurire wedu mumufambire wedu. Vanhu vanofanira kuchiva mufambire wedu
Bakumanikizwa nga kuchechi nebakaba batichila mafambile omuntu unodiri mu Kristo. Rugarengara Yesu. Ndio zinotaza kuti vanhu vari kutevera mafambile akaita Yesu. Rugarengara Yesu. Rugarengara Yesu. Kwa jawa vanesha zvatara pamusoro pezvimini. Ndikati munhu waMwari wakatambura pano kuti zvimini zvimini asisora mazvitekwa. Haisi mhosva yemunhu. Kana munhu asati azarurirwa zvinonetsa kuti aone kuti zvine danger. Rugare. Amen. Pasonde ndotungamira nakambozviparidza musenjiti. Tinorera vana vazhinji kudzimba dzedu. Vasina madzibambo. Azvoda hana dzibambo. Asitoda hana bambo rokuti ndinomurera. Handizvo. Rugare Yesu. Munhu wakapa mwana wangu mimba akamuramba. Indotero nchiti hana bambo. Asi uriko. Rugare Yesu. Right. Ndaida kutaura kuti dzimwe dzenguva zvetinouya pano panzvimbo tsvene zvetinoudzwa nomunhu waMwari tikasazvikoshesa ndo zvinotipa matambudziko katambudzika dzedu nokuti nyaya yezvimini ndikaindokuudzai. Kana munhu akapfeka chimini takambodzidziswa nomunhu waMwari mwezuva chakamanikidza kuti Judha atore Tamari mapfekere. Kugarwatendi mapfekere. Achitoona murandakadzi akapfeka wakati chifeve okukona nokumuziva nevakamapfekere. Saka nyaya yezvimini ndinotaura panyaya uko nyaya yezvimini zvezvizvi vekai ndakataura pasondotungamire panakakuwana munhu waMwari kuti tungamire ndichiti ava vana vanotitambudza nokurerawo. Dzimwe nguva tinopa varume vakapa vana vedu mimba mhosva yezvobodo. Mhosva yakatanga kwetiri nokuti ndakapa mwana wangu chimini ndini nobva oenda kujerera kuti kugrosponje kwedu ane chimini checho. Kujerera kuna vanhu vakamirira vanhu vane zvimini vanogogarira basa rero. Saka kana akasvika vanogara vanhu vane zvimini vanongoti vanhu vedu vadini mweya wekuwana hana nokuti unogarira vanhu vei. Mimba inongozouya asi pfungwa yekuti pane mimba hana basa nazvo unoti ava ndivo kungofara navo. Ivi pamunozoti mimba yavapo manje momanikidza uya wakaisa mimba achiti uya chaanoenda ndeyoti takanyengana pasina pfungwa yekuwanana. Ivi momanikidza kuchiwana iye kuti hazvimboiti wototipoko. Rugare. Choneke yavajeka here. Rugare Yesu. Chimini chandapa mwana wangu ini akaenda nacho kuti ndichamanikidza kunosongana nomunhu vanoda zvimini vanoda zvokufara. Havafungi zvokuwanana. Zvokuti ndikuenda mimba nekuwamiseka hana kana basa nazvo nokuti hana mweya wekuwana. Vanoda kuwana vanoda kuita mhuri dzavo. Ava havasi vemhuri. Asi ndatuma mwana wangu nechipfeko zvokuti iye andonyengwa vanhu vakadero. Uye kana aita mimba manje akava nomwana ini ndinozorova kuti haangapatisi mwana haana kumupatisa. Haana kumupatisa. Vasongana pazvinhu zvakavafanira andika. Rugare. Rugare vatini. Saka kana munhu waMwari achitirwarira kuti vana vaisase pana zvimini vanonunura isu kuti kana tatirega kusavata matambudziko okungoramba tingochengeta vana vetinoti havana madzibambo ivo madzibambo aripo. Rugare ngarive Yesu. Rugare. Saka ichi paJerusarema padotorwa mureri ndemireri yachi. Rugare. Paina baba wangu yenya. Vesi yapeisira pana Wakolosi. Pazvinhu zvose fuka yerudo ndo chisungo chinokwanisa. Chinokwanisei kana munhu ana Jesu. Mashoko ebhuku anoti mwenje womuviri chii iziso. Kana meso uri bofu mwiri wose uchava murima. Mwenje womuviri iziso zvireva kuti mwenje wokunamata kwenu Mwari ndiKristu.
kana Kristo akawa mungu uchawanezi ukona chichichivi nako kucheba kulinyole nokuti meso nani unawo zotile tukupompe zotile tukudini zose zozokana Yesu apina mungu kwai kwa zuni zose fukai rudo ni Yesu saka pa bana letaro ti Paulo wakati asaniye tabakorija ji chene mukakunda zose kabisina rudo atesi chunu singalira kuti chino rudo ni Yesu wacho Yes. ukari baba zifukai rudo kuna Yesu wacho kana mnakafuka Yesu uno kuna kufamba sasa akafamba yeye kuti asiache kuziramira masopati akuna brati yao ili Paulo ni atatu jino rama asi Yesu anasukana kila Damascus ndio rama ramira ano iye munyama yangu atatu kuziramira kana mungu akamchira Yesu madani plaka atake mafambila aka atake ano unamufambisa ukare yakakutana msiwa nikati kana mchiti msiye mbona wakati wana hura kati wanoro wakati warume wanatira wakati wana ili ndakamuta wana msiwa inde unaza kuti kudadina unaza kushikia ura hakuna msioni unotora mkati wa mungu hakuna mkati wa mungu unotora wa msioni hakuna kana munakatora wachipeka uniform ine zisioni Satani wakatora munhu yego umchita uchechi kuchiketi kutobo iye asi msioni Arugari isi kanjiteleka vanhu toteleka mauniform kuti manyama musioni wende utomtuma bili paya asi kana ndisina kugamuchira Yesu wacho handisi musioni handisi mupirisita handisi mukirisitu asi Satani haana mwe nguva yanosvikachibatsira vanhu unotuma vanhu achisa vanhu mumakereke vanhu vachiita zvisakafanira vari mumakereke vachiita kereke dzishoro ukari kuitira kuti vari kunzavo vasadini vasauya ndovambevanhu kwaina mashoko apauro kwakorinje mashoko episoro kunoti uchasvikabayirwa zvifananidzo pachaini panoti zvinoni iwe unako kuziva kana umwe munhu usina kuziva kakwana akakuona iwe ugere patemberi yechifananidzo uchidya asingatsungisi here uyo unokuziva kudoko kuti arye vachiti nokuti mupirisita vanozviita rugare kana zvamberi zvariva kuti uyo wangarisire kwangu aone mupirisita ndichira vakadzi vanhu aone mupirisita ndichimwe doro aone mupirisita ndichivengana navanhu aone mupirisita ndichita makuhwa kana ozviita manje ini ndinamukonzeresa handisi muziyoni handisi mupirisita asi Satani wakandisa kuti akangaite neurusire kwangu ndo basa raSatani rugare rugare vachete rugare kavenesi ani mashuwa saka riyario tawafamba kuti musiyeni mazara mahure mahure atumana Satani asi maziyoni Satani chakaza nokuti zita raDhavhidhi rishorwa kusiyeni kwacho kuti haina vanamata chii vanodzidziswa chii izvo pano vanodzidziswa kuti musapfeka zvimini musaita zvakati vanhu votaita zvinova kudzimba dzavo saka kana munhu ana baba vake kuti mwana rugare kauchinzi mwana anoteera baba vagonesi ivevateereri vaMwari savana vanodini vanodikanwa vanoteerera ukana mwana usingateereri ini munoti vana venyu vana ini tinavo vanani tose tina vana asi kana totowana munguva yetinototi handikabereka hangu ine matangu iwe baba vamwe noti wanatosadza vamwe wanitotutesa kuti nyanga vari 5 nyanga vari 8 asogona toti handakabereka hangu 8 asi vana vangu before vanhu vanotevera tsika dzababa vavo vanhu vanotevera baba vavo ava vakangoberekwa havo asi kana vasingateveri tsika havasi vana rugare vatendi rugare vatendi rugare regai nditi vanochaziva vachitaura pana muparidzi ndinakira vavo rugare ndinakira vavo muparidzi 12:13 rugare vana vanyu uye mose vachataurira matauri avo musakamana matangiro andaita nemakaema uya pakunhu kusinziro kwenyu imi muchinzi hamusi vana vaMwari
Nemba kaita uya esiti chita upombwe. Nemba kaita uya esiti chimba. Nemba kaita mwari wake suri zira kutiso ukamchira. Nokuti mwari odawana nodini wanotenyeuka. Saka dada zvakanaka. Isa vanhu vana nemuchenya chauya pano kuti zodini izotengeuka. Rugare. Musaura mukutatia sendi. Kaka mchiuya usembe sifa. Unaona? Rugare Yesu. Basati washika pili nikaiti. Yesu mwanakomana wa Mwari basikwali kuna wafi. Baba wangu munhu wamwari vatari mangwana nanu akati kushini pisa kwakakosha. Kwa Kristo wakati mtungamiri wedu pakushini pisa pamberi pashini. Rugarajeji. Nikani botaura. Kwa Kristo wakati mtungamiri wedu pakushini pisa. Anozwa. Kristo wakati mtungamiri wedu pakushini pisa. Shokore kugroti. Mwari wakafadzwa nokushinipisa kwakaita Jesu. Aona kuti wakafadzwa apa zvakaso kwai wakamutsvakira zita guru rakasiyana namazita ose. Rokuti kudini rokuti mazuva ano ari kudenga napanyika ino nepasi penyika vamufukambira vachiti ndiye mambo. Umambo hapuwani kuno munhu unozvikudza. Kuzvikudza hazvirevi kugara kwamunogara muchiparidza kuti vanhu vanosundana. Kuzvikudza kureva kuti kana pane chinhu chatemwa ukachirega wateerera watema. Amen. Nokuti kana vasiri kuno kaka kuzikuza vanosa mesava nemanyina kuno. Rugarotezi. Rugare. Kuzikuza kuvereke rwati ukambiri kana twapisita. Kuzikuza ndako vatenderiwo. Right. Kuzikuza kwendiri kureva nokuti kana munhu akanzi usaita chakati akachiita warwana uya wakati usaita chakati ndokusaka mubindu reEdeni makati dambudziko vanhu vakazopuwa shamu rugare vatendi havana kuwana kuzikuza kwokuse cheya asi Jehovha vakavotama kuti makona kutiteerera ndokuzikuza. Rugare. Saka kamupanza kuzikuza tinotobatana tose kubva kunana mai nekuvana vedu nesu tose. Kana usingangoteereri mubereki wako unozvikudza. Kana usingateereri murume wako unozvikudza. Kana usingateereri bhishopu wako unozvikudza. Kana usingateereri mupirisita wako unozvikudza. Nyange uteugana kwako akaita zvakadii unozvikudza. Rugare. Amen. Right. Maiwana. Kope chini yarava vaonesha tu. Munhu wamwari wakati kana mwari ava imwe mwari zodarikira asi yanga yakopinda mumusoro mangu. Yakati kuti chaira vavo asi ndikati zvatonaka yatosana kugadziriswa. Rugare nesu. 12:13. Muparidzi 12 verse number 13. Yeah. 13 verse. Muparidzi 12 verse number 13. Yes. Ichamwari uchengete mirayiro yake yose. Right. Number 13. Miyai. Aipa wachokora naishaureni kuti kana vanhu vakateverwa mutemo vakasaya kuchengeta ndokuzvikudza. Vanhu vakautwa chinhu nyange pakereke ukasachita chaunodzwa pakereke ndokuzvikudza. Shoko rebhuku rati itya Mwari uchengete mirayiro yake yose. Kureva kuti kunonzi unotya Mwari unoonekwa nokuchengeta mirayiro yaMwari wacho. Zvisinei kuti Mwari uripo kana kuti haapo. Nokuita munhu. Rugare. Kachiti kuzvikudza ndikati present munoziva here kuti rugare. Munoziva here kuti nyoka ichitaura nomukadzi ine mashoko makuru akafadza mukadzi kuti azowana akudya muti uya. Kwai yakati mwakareverwa nemwana Jehovha imi. Jehovha kwakurevera nhema imi munopatiswa. Akati mamuchiti kuti imi vanyoka. Kati
Jehova wakaziva kuti musi wamunodya muti uyoyo musachenjera saii mukadzi nokushuva kuchenjera saMwari. Saka kushukuza kwose kumanikidza kuenzana nomunhu unoti uri mukuru kwahuri. Rugare kuda kufanana nomunhu uri mukuru kwahuri. Rugare vatendi. Mukadzi nokuda kuita saMwari nakati handotodyanyi ndichenjere saMwari. Rugare vatendi. Verse number 13. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa. Kwai shoko guru pazvose zvinotaurirwa pano. Heri. Ishamwari. Vanhu vari pakucha Mwari. Uchengete mirayiro yake. Kuti ndizvo zvakafanira. Nokuti zvakafanira vazoti vanhuvo. Saka ndafanira kuti kubva kuvana vasikana vakomana vana mai vana baba tose harisarudzi zvigaro. Rinoti munhu ngaatye Mwari ndozvakafanira vanhuvo. Kucha Mwari kwacho kuchengeta mirayiro yani. Rugare hatichipara panzvimbo yakasanangurwa asi Jehovha akusanangurisa nzvimbo agogocheta munhu. Rugare kareresa shoko rebhuku roti kana chikanga chedu chinoti kwedu kwanemagusa akako kunoti kucha mudzimu kucha paunosvikira mudzimu. Hatichitozve hatichosvikanaka here kucha mudzimu kucha panosvikira mudzimu wacho. Ndachinyanza kutaura Rugare hamuone yeyanga kumisha kwenyu nokweduwo kuve twane zvimwe zvivana. Rugare kune zvimwe zvivana umwe andakada kusitwa nokusvita fodya mhino umwe wakatsvuka zikamubetseri fodya akasvita nongopedzera asvika kusapi chaandova vaida kuti kuda mudzimu wakapenderi vanhu vose vanokudza aitindo panosvikira mudzimu. Uchinoda kuti munhu andambosvitwa nezvaanoita asi nezvaanovavarira achifungidzira kuti vanhu vose vokurudzwa kwamanyama vatindo pana tateguru vedu. Rugare ndati kucha mudzimu kucha paunosvikira. Shoko rangu roti Exodus 23:20. That's not all. Sorry. Sorry. Ndio. Ataona 23:20. Exodus 23 verse 20. Rugare ngaruenesi. Amen. Rugare ngaruenesi. Amen. Rugare. Amen. Munoziva here kuti nyake tikaparidza zvakadini nyake tikazi ningu wapata zvakadini munhu asabva pana chipaini akaparidza pane waita kuti udini. Rugare kureva kuti hakuna unoparidza zvake unoparidza zvawakatumwa. Rugare nyake nesuwo kana takateerera musazonosaiza vhangeri muchiti zvakazotaura nani muti zvatakabva nazvo kuJerusarema nokuti rugare nditotaura zejeni nokuti pano pakasiwa munhu. Rugare karenesu naJehovha. 23 verse 20. Exodus 23 verse number 20. Yes. Musoro shoko unoti. Yes. Mimwe mirayo. Right. 20 verse Number 20. 20 note. Tarira ndinotuma mutumwa pamberi pako. Iwe Israeli, tarisa ndinotuma mutumwa pamberi pako. Akuchengete panzira. Kuti akuchengete panzira. Mira. Rugare. Amen. Takatumirwa mutumwa pamberi pedu kuti atichengete panzira nokuti kwai fambai. Tiri kufamba tiri parwendo rume. Asi munhu watichengeta panzira mutumwa. Rugare. Amen. Rugare. Amen. Kana akati musamwe doro. Wai ndio machengetere. Kana akati musatora wakadziva vanhu ndio machengetere. Akati musavengana ndio machengetere. Ndio mafambire omurwendo rwacho. Kana uchida kuti unotora mukati unoenda padivi pezhira woti nokuti apasina nokutungamirira nokuti
Rugare tariya ndio tumamutumwa pambeni pako kutakuchekete pai nokuti tinangwa tineidarume kutanga kwatineta tinawo muvaitamba tinawo muvaimba tombaridze ngoma wetisati tinofa varume tiri parwendo mamwe manyawu totopakuti tikaita tonototozitora asi rimwana mazuva ndinodini izvezvo zvokuti tichafa zvovatimwera kuti saka kana tafa tinondombo zvombonomira seko saka basa romunhu wamwari nderokuti taridza nzira tichitwavira panzira chaanotaura chose ndidzo nzira dzacho. Rugare handei akuchengete panzira anofana kuchengeta panzira akise panzvimbo yatakakugadzirira vanhu tine nzvimbo yatakagadzirirwa unokonzera kuti tino chikapo munhu wamwari wakaswa pano saka kana tauya pano manje tine zvetinodzidziswa tine zvetinorayirwa zvozvo zvinorwa navadzidzisi vose vanoparidza vose nevakaparidza kare ndo zvafemerwa zvatumwa navatumwa kuti ngazvitaurirwe pano kana zvodzoka kudzimba vanhu voti kujerusarema takabva nechichi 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 nevakasara vondorarama kwanzi kujerupapamurayiri. Rugare nyange usina kuwana nguva yekuparidza pano tora zvaparidza vamwe unozviparidzira vakasara kuti nezvakafanana sokujerusarema. Rugare vatendi rugare vatendi 21 mumunzwei tamanikidzwa nakwaizvere kuti tizwe mutumwa wakatiwa pamberi pedu muterere inzwi rake unofanira kuteerwa inzwi rake musamutsamwisa. Rugare rugare kwai kana tauya pano tino munhu wataya kuzonzwa tamanikidzwa kuti timuteerere takamanikidzwa kuti tisamutsamwisa. Zvinotsamwisa ndezvipi kwesika tirova vana kudzimba tinombovarova zvaita sei iwe handiri munhu unodyise mwembe kana adyisa totoresha ndinomurovera kuti wakona kuita zvandakadini saka tinotsamwisa munhu wamwari nezvozomurwadza pamwoyo vako kuti kana akataura chinhu tikasatigamuchira tikasachita zvizorwadza pamwoyo. Rugare rugare vatendi rugare vatendi rugare vaziyoni kudai ndazotora nguva yakatakafundidzira kuti semunhu wephoto of thanks rugare ngaruvenesu semunhu wephoto of thanks rugare ngaruvenesu vana mai kana kereke ikanzi yatanga ndo basa ramunhu wamwari rinenge ratotanga ngatimanyirane kana taya kuzonzwa tanzwa zvinhu zvatakafambira tozviteerera todzokera nazvo kudzimba tisandonyima vakasara zvatakabva nazvo kujerusarema. Musingandoti manyama wakati munopambira ndosaka pambiri nokuti amuzati Pauro wakambosetsa vanhu akati chounacho chousina kupuwa makamufara chii chounacho chousina kupuwa nokana ukapuwa unozvimbidzirei sousina kupuwa. Saka pana zvipo zvose zvinobata zvino munhu wakapa zvino munhu wakazvinyeketera kuti zvingaziwire pavanhu nepazvaya pavanhu saka pana chomunhu apa ugare vatendi ringaruve nesu kuda rugare ngaruve nesu kuda rugare ngaruve nesu kuda ndingangodzokorwa shoko rokuzvikudza kuti zvinotsamwisa nokuti paya pana vaedzidzi pakamukara pasiti panozopedzisira vati kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavana vokusateerera nokuti mungazoti munhu wamwari waziya asatsamwa arikundotsamwa munhu wamwari atsamwa chero Mwari wacho utodinizve kwanzi kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavana vokusateerera asi yenezvazvo baba vafunde mwoyo yangu kutsamwa kwaMwari tingakuziva sei kutsamwa kwaMwari tingakuziva seko kana kwave kwambanyama varume zvinorevei baba vafunde zvinoreva kuti kana shoko rinoti kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavana kusateerera kunova kuti kana musondosongana zvinhu zvinotikozhera vazhinji tine zvetinoshuva mudzimba dzedu mudzimba chamu vamwani vanoshuva kuteerwa navana vamwani vanoshuva kuteerwa yange mudzimai wake vamwani vanoshuva kuteerwa yange murume wake vamwani vanoshuva kuwanikwa kwavana kana kusenza kwavana asi pane zvimwe zvetinoshayiwa mudzimba dzedu hakungayi kwere kutsamwa kwaMwari kuti pane zvimwe zvinhu zvetisingateereri
zvetinokwara kutozideta rugare zvinokonzera kuti tione nhamo dzedu hakusi munguva kutsamwa kwaMwari nokuti hatiteereri zvinotaurwa munhu wakatiwa pamberi pedu. Vanhu vachiti weraviro achipesana vaenda kumadzibaba, vanhu vati kuti madzibaba ase zvosa kuti madzibaba ndionakidza kuparidza asi vanhu vananoverwa vanoenda kana pagosha pamba unoenda mukati wariswa kuparidza zvokwadi tinoenda neni munoenda kana pagosha pamba unodzivaidzwa ukazikana wasvika ruko usingafungidziri kutsamwa kwaMwari kuna pamusoro pavana kusadini. Saka ngatiteerere munhu waMwari, ngatiteerere zvataurwa pano totakura tienda nazvo kuti kutsamwa kwaMwari kurege kusongana nesu. Ndio zvinonzi tazvininipisa tateerera uri pamberi pedu muzita raJesu. Amen.